Mira, very good. Nyora. Famba nani anzika masamira? Yes. Taulisa. Pamsoro. Ini yangu yakamira yakadaizwa. Murumo ndakasangana naye mukushanda. Ndiye zvitiro zvinhu zvangu iye zvawo ndidawo vatadanana vatawirirana tichifambidzana kudaro vazondisiisa zvandaita rikumiri zvebhizinesi rangu vanditi uya ndikuvhurire chitakishop tishandidzani tiri pamwe chete asi kumuvhura takishop iwe uchangoone 40% ine ndine 60%. Mune zvese zvatichawana maprofits atichawana atichashandidzana tashanda tadaro. Musi wa 1 November ndakazoona mukadzi wake auya vati mubusiness main mamune mari yangu murume wenyu anga akakwereta mari yangu 1.2 andina kuda kukakadzana nawo kana kupikisana nawo vatakakuleterana zvinhu zvazviripo takakuleterana zvinhu zvazviripo vamainaza 1.2 vakasaka 700 vavati 700 iripo ndo profit yenyu saka profit iyo ichishare percent yenyu. After that inini vandaenda kwandakaenda ndakauya kunokumba vandazodzokera kumakomo kwaitikira zvinhu kuchinimai ndadzokera kuchinimai ndakazoona mupurisa acho yacho ndisevha bepa repeace order ndasevha bepa repeace order ndopandakaona kuti pandakuenda kupeace order zvese zvatikataurirana tichiwirirana handifungi kuti pane chichakuda ndopandakazokwira oda kuti ndiwane kubatsirika. Iwe changamire chichitanga kugarisana nemuska zvaizvi zvokechana kana uyo akauya kukebhini kwangu kwanenorara taitomwa doro tese yachimwa ini zuva randakazodhakwa ndakazokumbira ubonde ndamudashama kwanisa yozondisevhawo akaendewe tausazoregedza pakanoshandira kwaishandira mutakugasisa panomosikirirana kuita kushuka kukebhini kushuka musikana akauya akasvika kundinokera first time andikadhakana mapast 8 ndobva adzokera akazouya kumapast 10 echipiri akati apa munivukambiri ndobva waishoka past 10 pano nenoushandika musikana ndokupinda takaita bonde redu uchichena ndakamupa $10 yake aenda. Following day kechipiri akauya zvakare mumwe wangu chidhakwa endo chidhakwa kushuwa takamwa doro chokudarikidza chateo tasvika mumba tada kuti tiite bonde mwangu akatanga kurutsira akarutsa ndakavanda totora bhaketi apa rutsira mubhaketi pakufambidzana kwataiita tikazenge takungoitawo zvokuwirirana shamwani kufunga kuvhura takishop but so far ndatikamabasa kana uchikwanisa nachikumbira kuti ndibatsira sikana ndokubvuma ndakatanga kuvhura takishop yamusi wa 8 August kusvika kusa 2 October pamwedzi iyoyi a2 November ino ndakashanda naye mwedzi mitatu ndinovimbisa kuti ndakamupa mari darika $600 mwedzi mitatu iyoyi ari kutaura zve 40% chakazorwadza ndechekuti madzimai angu vakazongoguwa kuti munhu ndikugarisana naye mushopu pavakauya vakutotisana basa vatozonga munhu anototisana basa vakutoita chiureresi ndokusvika kuita madzimai for the past 3 months shamwari baba vanakana $1 rakatumira mukumba ende yandozviziva but iye pamwedzi wake kuenda mupa $150 mwedzi wekutanga ndaupa 150 kuna September pakavaone chikoro mwedzi wechipiri ndaupa 120 plus $20 yaakatora akachuma ndomupana wakanga akamuchengetesa ngaita 140 makasvika adzimai ndakamuverengera another 150 kada kuya kwaita varidzwe zvinhu unozobuda munhu musina chinhu sezvo une vana vadobhadhira chikoro zvitamba 150 zvese zvaakutaura izvi ndezvekunyepa bhuku raakasiya nyora zvinhu zvake riri mu $966 aka chitiverengerawo zvinhu zvakazonga uchina madzimai angu ndakasavisa mhuri yangu ndakamutengera foni item ndakamutengera monaki ndakamutengera gumbezi $40 ndakamupa futa another $20 yekutenga another foni right. Kwawakaenda kuenzera kwanga kusina bonde imba bonde riri
chiripo but nekuda kwekuti chirwere chandakaita handiri kunyevera Mwari. Tinowiranira kuti kurara nomwana womunhu usina kumuroora unenge wamuroora. Kusazviziva. Wakadii kurara nomukadzi wako zvawaida kuondesterera. Lero tikaitira zvekuchibhadhara. Aiwa, unaka kubhadhara kwacho kunyingisa 600. Iwewe mari yacho waiwana zvakadii? Ungandiudze kuti 150 yawampa kupera kwedzi waiwana mari zvakadii uchisvika mari 600 wampa. Ainaka zvakadii wampa mari. Naiwe waraita tidzoke kwari. Kuwaringero chokwadi usatye uya ari hapana basa. Tiri pamutemo. Hanzi taichaya mapoto ndakakushedza ukanga wakurusira wamubhaketi. Akutaurawo zvaakutaura. Iwe taura zvako. Zvaari kutaura zvese ndopokana nazvo. Marizauti angu andakatanga kuti ndizotanga kugara naye. Ndakatotanga kugara naye mukebhini mangu ini. Ndichitotanga kugara naye. Ndine marizauti angu atikatienda kunotesta ubhimbura kutokwirira bhazi izvozvo. Tuone marizauti. Tikumbira yakagara. Ndeya 5 May. Akatuti hadi tunotestwa. Musi wa 5 May tichienda ku-New Start kunotestwa. Musi wa 5 May muna August akatoshedza vabereki vake akavagadzikapo. Amai ndozvandafunga izvi, ndafunga kuti mukadzi wechipiri nekuda kwokuti amai vari kumba havagari kumba vanoita zveun'anga vanodai. Akataura zvakawanda achitaura kuvabereki vake. Inini wandinewo nazvo. Taura zvese. Bvunzi ngasichaputika. Akataura akati inini amai baba ndaneta kufira vana kumereji yangu iri kumba. Inini muraramiro wangu wandoita nemukadzi wangu ndimunoziva. Ini handizozivawo kumashure kuti vairarama sei. Mukadzi ari kumba ukaagari kumba anoita zveun'anga. Nguva dzake zhinji anenge ari kukumba. Ng'anga ndoi. Ndozvaitawo. Taura kuti ng'anga ndoi. Wenyarara uyo tichakupoka ngokutaura. Maenda ku-New Start tenda zvobva zvafamba sei? Taenda ku-New Start ndopatakadzoka tichitanga kugara tese. Ukati ngazvitsve. Tichitanga kutogara ndiye akatonditi ngazvitsve kutanga musiwo takutogara tese. Takutogara tese every day kumuwachira kumubikira ndindaimubikira. Tichitogara tese semurume nemukadzi. Hama dzake dzinondiziva. Hama dzangu dzimwe dzinomuziva. Hama dzake dziri kupi? Padhiki. Dzimwe dzakazara iko kuchirimai. Changamire ina handina kubvira ndakatanga kurara naye kuone mumba make kutaura chokwadi. Uyu ndiakatoya kutoka. Asi makaenda ere kundura? Kupindura kwangu zvandakaita. Foni yangu sema tunemaliza. Foni ine chino zvimwe zvinhu. Foni yangu ndoine marizauti ine date rakaita kuti tiende ratikaenda ku-Start Center. Musati maita bonde. Patori nenhamba dzechitupa zvina murambikiro zvinoita. Dziri kupi foni yacho? Inani? Ndakuyana isisa. Akabva asununguka akati ndipe bonde rake mushemushe. Apa urodiwa mwana. Mwana aitomuda. Pamwe wana Anhumba ndini. Marizauti negative sure. Lideni ndiwe chati jani. Namba dzako dzechitupa dzoti 45 dotito kai ine. Darwe ni papa ipadhuze dhuza. Ndiye 45 kai. Darwe. Handiti kutorwa mari zauti kuyanana. Alright. Ndakaiti pobvunza mumwe munhu ari kumashure. Chero umwe mukadzi. Ngaitibvunze iwe musikana ari kukutanga. Naiwe kana vanhu vasvika pakutora mari zauti vanenge vaita sechine chichange chabvira kuchinji nechaitika. Tikubvunza iwe musikana ungupedzira. Aiwa uyo. Machisentera uko wakanotorwa uko kubhindura uko mustriti mukatotorwa paclinic. Mari zauti uchiri kumuda here? Pane nyaya hapo. Maibva akwa vakadzi vako vavinge yakwiroko yakasiyana neyi. Ayo vari kodzero asi ngava imbobva yapo
Mimanzi mlinganga idai panzi venimuzoya. Wende idai panzi chomuudza kawo. Chakamira here. Inini pakunotorwa mari dzauti patakaita. Ndakawa nehana musi akauya akadhakwa. Tikaita bonde fair. Ndakabva ndati ndakaramba ndichienderera mberi nemunhu. Ndasvika pakuzotora chirwere. Taitopanana chirwere waitawo. Ndizvozvo taipanana chirwere. Ndopandakati no shamwari. Inini ndakutyira mhuri yangu. Handikwanisi kuzoenda kunouraya innocent. Handi tonoita se tonotorwa. Ndione paumire ndizipandimire. Kunotorwa mari dzausi pangu usiri kuimbisana toda kuroorana. But ndikanga ndakupanika kuti ndinogona kuzovhiringidza mwana wavanhu. Mubvunze iwe. Kana naiye mubvunze kuti uchiri kudano zvangu here mubvunze. Apa kugarisana zvandaona paari ndaona kuda kuparadza musha wangu kuti zvakutaura wairara naye uchiti uchiurara nani? Apa kugara kwandakaita naye ndakanga ndichiti chifambi chataita chiuke chataita. Waimbhadhara here? Ndaimbhadhara. Waimbhadhara mari? Pay yandakawirana naye $80. Yokurara naye? Yekuzorara naye ndaizomupotopa pekusvika ku iwe hanzi dai kutopa mari kusvika ku 150. Pandakavhura tachopu naye handina kuwirirana naye kuti ndiri musikana wabasa. Kandato mukadzi nemurume noti handatenderana. Chinhu changa tatoronga takatenderana. Iwe ukatobvisawo mari yako? Handina kubvisa mari yangu, handidi kunyepa. Ukawirirana ende wangu wamumashezi. Bozi kana ukandiwana takawirirana zvakaita kuti ndisiye business rangu ndichienda nopinda mubusiness rake. Inyaya yekundivimbisa 40%. Ndo zvakaita kuti ndisiye business rangu ndichinopinda mubusiness rake. Ndokutaura chokwadi. Mona mwana ari right. Chakamira ndina kuwirirana naye. Dai tikawirirana tainyorana pasi. Paita mawitness yekuti chokwadi izvo. Asi waenzera zvako naye? Akuenzera Chakamira. Waenzera naye? Kuzvina ari kutika uri kufunga seko nomunda uyu? Ndo zvandoti Chakamira ndikuita zvachashwa. Kumuramba? Handina kunge ndakapana naye zvivimbiso zvokuroorana. Waidana waigara naye murambe? Uchiita mukadzi nemurume. Customer marriage inodaro. Inini lire nezvakwanisa. Mpeka shereni unotaura murume? Ndakabvira ndakamuroora Chakamira. Kana dai kwasaroora but waigara naye? Auya kamudanga mukadzi munyika iri. Bozi pangona yakasina vamwe varume murambe? Angasatoda umwe varume ndewamuti naye kwa. Akasatoda umwe doctor murambe? Tipinde pane imwe. Ukangogara nemwana womunhu kana chingezi mukadzi wako. Muudze mutauro kuti deti tirambei tikumbidze tiwane vamwe paunobuda pasi pake unoona Chakamira ndinongowa kuti hazvina kufunga bozi ukafunga unokonzeresa vakadzi vari panzi vakamirirawo mhinduro iyoyo saka utongopedza kuri right saka uri kumuda wabva wangwefunga une zvinhu zviviri kuda kana kusada saka uda kubva upangwefuwa tokupa vakomana voenda kufunga navo panzi tokupa vakomana remunhu hatinogona kutanga titaurirana simukai amai indaina baba panzi ndoyenyu chiri kutonga taurisa zvikundomira Chakamira zvemizvimai rega tibve kuno vanhu vafamba senyaya ndaenda nawo panzara pabonde musikana akati murume wangu ndomuda kwaiwo fesi zvikanzi dzinengu ndinomuda kuti panga paita kanyaya kokutanga andimhanyira ndozvoda kuti zvizotsambanuka shiraki zvinorodza kuti mukadzi wangu ndinomuda mukadzi auya ndikabvisa 150 pandaiviri ndokubva ndamupa kuratidza kuti mukadzi wangu ndinomuda saka dai anga ari munhu mukadzi wangu amboenda kundogara zvakanyarara kati saka mari yake iyi yekunzi anga 300 akati 150 ndakamba kwasara 150 kandi iyo inotomupa ndinomuda mudzimai wangu patanga amboenda kundogara zvakanyarara ndozvatayana irumi mari yacho budisa mari ngatibudisa mari fesi zvakutaura zvinhu zvatanyora saka right iyokuda panzi inda kusaidi kusaidi munzi nawo iwe uye anokuda asi iromo ndikandikuudze pavadzoka varume havandi pamhindo vachiti uya kuda mukadzi asi vari kushaya saka ndikandikuudze ini ndakachekana ini munochitikana ndikagara ndingotonga ndiri panapa uyu paendawo mukadzi wake apo pakona ndiri pano ndatoona ndobva aendawo ndobva statement yachinja pandazvo ndakagara papo pano saka iwo chirika kumhanya
zvinzi isauda kubatsira dako vakaimba yako asi zvimwe zvinhu unenge uchida kutsvaka zvimina matunda matoka mwana gozi ndatoona pano zvandatoona saka wayakucha gozi yari kubuda panini mairi papa manje yatoshedzana vakaenda saka wedzikavo isi tichakuti tazvinzi ndine zvandatoona ndaona asi handakaenda panze asi ndinoona dziri pano wazvinzwisisa mushedza we kumurumukerokazi where's your first wife? Kamera pamusoro. Akukwira dare. Pamusoro apa? Ngawe pamusoro. Pamusoro apa? Ati vanhu pano. Mimi munofana kuziva kumwana kana ichi vanhu pamusoro ani padare. Zvachose ndobasa renyu. Zvinoita munhu unoida kwaukarerekera wazvinzwa tese tiri varume tinozvita mukadzi unomunhu asi amai guru vakupinda but auda kuseka ndiwo wakapurana kuti wakwirira kuti iwewo ndipe zvinhu zvangu zvawakaiswa nomunhu wangu ndiwo chabhadhara futi tichaitonga pamasimbo chabhadhara iwe wochirega kumhanya dzikako yanomuka zvinzwa wanzwa ndakukubatsira semunhu mukuru ndakubatsira kushaya yakasira ukadzokuonomuda unombomira unoziva here kuti zvigumburo idova zvinosasamuka kusini unombofamba kunodova masikati kwekusisina tuitese wanzoshona yandataura ndakoka kasara kanosera tora mari yakuona chete pay yeti mambo kemi kuti ndinoda kundilipe kutoroko kata mume wangu kana usikaza kundilipa ndoda kuhudumia mume wangu makore makani 45 chi 35 dai taura tizwe yeti yako bereka samba mati ndine vanafunda ndairarama nekubika sadza kumakazi saka ndikabva ndatanga kubatwa neurwere nzvadzi yangu ndokuyadzisa mari mekaungoitu akatatsana zvona zvadii kuti kuchimai ndimumwe makamboshandira iwave wazvida kuchimaiira kuinji ndobva wakupa mari vanoti vamakuenda kuchiri mukuenda kushandira mari watakura makomesa zvandaakuenda kushanda nemwana wekoma wangu wandakapuwa panhaka ari kugiredi zvatazvimapiri ndobva vaenda ndobva wazodzoka ndobva wazodzoka zvikanzi agucha ndichakwanisa kuvhura sevarikuvhura chishopu asi muchishopu ndaona musikana ari kutengesa ndatipa musikana wakamwana kuko zvikanzi ane vamutora aishandira namama achitengesa matoke nganzi ndikatira saka mawirirana yondo ndimutsiro mota tonewe zvikanzi andawirirana naye kunipachi $60 ndikati awaraita zvinakuita ndobva ndagara ndobva ndati pawakadzoka kubva kubvauri ndatipa mari yevana echikoro zvikanzi atichienemise zvekukupai mari chimboshandai makadaro nepakicheni kwenyu uchibhadhara renti ndati aorit kosaka kubasa kwenyu kwacho hakusi kusimuka here zvikanzi ndorangoti kana zvasimuka munozongora ndakusepraisa inozoya ndoda kuwandudzwa kuti shopu yose kuri kusimuka mopedza ndozovhura chi pangu kutengera chuma ndikati aorit ndobva ndagara ndobva ndazoti mishamwari yangu ndobva ibva kuchimai ndobva yauya mwana taura panyaya yako asvika shamwari yangu ndobva akandiudza kuti imi muchakagara munhu ari kudana nomurume wenyu wamuri kunzi mushandi ndiyakutogara nemurume wenyu ndobva ndatoenda kuti ndatosvika magumbezi angu akaenda nemurume wangu vandingatosvika wangu vachitoti wangu wakawaridza ndobva ndavashedza ndikati mari makaiona iri mari kaineichionga ndakaiona ndikati saka imi pamari yangu makaona iri mari zvinoti vanikuenzetu ndikati chiverengai zvinhu zvenyu zvemushopu kuti mari ndobva vaaa zvemushopu ndakatotisana nani 6640 pa 3 months mawana mune mari 96640 imini kufunga kwenyu murume wenyu asingawaikana nemari kunga maiti kudii zveshuwa wakabvaisa zvinhu zvavo zvinowanzvaira kuti ranga wakatengerwa foni yavo magombezi avo nechimwanake chavo ndokwatakura zvakadaro ndobva ndatora foni yemurume avo ndobva wafoni pafoni yemurume ndatanga kufunga chibeche chavo hauna chichiva chinoshandira pafoni torina kuya nasekuru kuti ine ndogona kugadzira chicho chitaura kufoni pavo ine ndobva ndazoti saka kana zvakadai ndakuenda kutora chi protection ngoro ndobva ndaenda ndobva watsurwa
vatorwa kudaro ava vakabva vanditi inini bvandazvona bepa rekusamoni yauya kusunga kuno pandati inini hangu maindiresa kuti inini pamari yangu yangatosvika vano vachiiti muchirarama muchidya ndisina chandiri kudya inini ndangoda mari yangu inoita 2000 years kana kuti zvirume urume wangu andizozorokakumwendema 3 months ndichisafanisiwa nemurume ndisina chandiri kubhenefita kubva pamari yangu yamukatoona ine murume wangu ini ndimaproclama ndimakutoda kuti kupuwa kuti kubva mbusakabiswa ndi chimuudza kuti uda murume wangu taurisa lili hanzikuke zvaukaiswa ina ndinakondowana enda ndizoti unotengeswa ini nditoriwo munhu akatokonzerwa akatodiwawo semunhu angasina murume ndakabva ndatowo murume ndaidawo musha hanzi ndaidawo musha murume wako ndiye akandikonza kuti andipe urume wako ngavachandibhadhira pamari yangu yavaishandisira ana vese kuti kwane mari yangu yakaitwa mari yangu ndazvana iri 966 neugana vasina 2000 ari kuti murume wacho shedzei Charles wewe ndiwe unoziva zita rake wakatora nguva yakareba usingawane boni 3 months unekodzero kutaura murume wako uneshuwa ende unekodzero mwana taura tidzwe pamwe isina chekuwana kumba kana chikafu chevana kana kubhadharwa rendi kana school fees vana pai 3 months esidzo yovachidya mari yangu yachiiso chitendedzo kuti vaita iwe unodzani iwe unodzani iwe muudze watanodzani muudze charisi kuti zvanzi ndikuda urume hwangu hwawaindisa kwauri nomukadzi wako ndikuda urume hwangu hwawaindisa pandiri naseneta chitima Alright. Nasa andina judgment. Ane kodzero kutaura urume hwake anoda murume wake mune yamuswatsire yakona judgment. Wachinzwa? Akunaenda kupopotana. Akunaenda kunorovana. Une kodzero kuti akuna kuti unoda zvinhu zvako zvawaishota nenguva asi aidiwo murume nokuti aidiwo bonde futi. Uyu ndiye akatengesa urume. Manzwa? Patumwe yakudari mambo vanozvipedza tondwa chienda tora murume wako uende naye